Zita rangu ini ndinonzi Victor Mandiwata Musodzi, musha ndichibva kwaHondi. Ndakasungirwa muSakura ndagara muMashanga. Mhosva yandakatongwa nayo inonzi aggravated indecent assault. Ndakapara mhosva iyi mugore ra2020 muri muna September munzvimbo yeSakura machineta. Ndikumbura kunzwisa kuti inorevei mhosva yamataura. Aggravated indecent assault imhosva yakada kufanana nesoto. Yakada kufanana nesoto. Asi inozosiyana pakuti iwe unenge watanga warohwa zvisinaiti. Wabva azokuwara kunhengo dzake. Alright. Saka apa mukutaura kuti makarova munhu obva akuwara kunhengo. Alright, enderai henyu mberi. Zvakaitika kuSakura. Zvakaitika kuSakura muna Mazhambi. Kwete muna Mazhambi, muna Mazhambi kumba ndaigara. Asi ndatora kuMang'ari kumba kwake maigara muMachineta. Saka ndakandatora muMang'ari ndichimurowa, amai vake vachibva vatiza ndairova vese. Mushure nenyaya yedu munoziva zvapisa kudzoku zvinodhaka zviya. Ndakadhako chaizvo ndarova amai vacho. Mushure mekunge tatadza kuwirirana pachikundira chandaida kumuitira cheRabbit, project yeRabbit andaida kuita pamba pake, uyezve ndakada kumuvhurira shapini munoziva masmall house. Saka mushure mekunge taona kuti mari dzacho dzandaichimuchengetesa ari kudya, ini ndabva kutaura ndakadhakwa ndichifunga kuti ko shamwari program yedu yeproject iri kufamba sei. Haana kunditsanangura zvakandikudza nekudhakwa kuya nenyaya yekuti unenge wakuona futi kuti munhu anenge auda kutotanga kungwara kufambira ari kuita handisi kumanzwisisa. Zvichibva nemakuhwa andinova ndichirudzwayo nemashamwari mumaraini. Ndo zvakaita kuti nditange kurowa muMang'ari. Pakurowa muMang'ari mwana wake achibva anopindira. Achinopindira mwana wake mukomana ibva nditanga kumurowa zvakare. Ndakamurowa zvokuti mai vacho vakabva vatiza pamba. Pakutiza kwakaita mai vacho pamba, ine hasha dzandari nadzo pandanoti aiwa, saka mai vacho kuti wauye unofa uzouya kumba kwangu vachirwa mwana wavo. Ndatanga ndaenda nemwana wavo ndichimurowa. Ndaenda nemwana, saka pandakaenda nemwana wavo kumba kwangu, ivo mai vacho ndipo vakawana mukana kuti achirega ndimhanye kumapurisa tichinoripota kuti ndakidnapped. Alright. Saka imimi muri kuti munhu wamakanetsana naye maifambidzana naye sekutaura kwenu anga ari small house enu. Makanetsana nenyaya yekuti aisabata mari zvakanaka, mari dzamaimba. Mari dzamaimba ndiwo wamakarova. Ndiwo ndakarowa. Ane makore mangani? Iye akaruma 33. Saka mwana wacho mama azomurowa futi. Ndiwe ndiye ane mhosva yandakatozotongerwa. Anga akakura sei? Anga ari zvekuma 14-15 years. Alright. Makamurova nechi? Handengoti chiro chandabata. Chekupedzisira chandakazomuona chitanda chadaita ndichimubaya chimujunga mabomstick zvezvizvo. Alright. Mukomana wamairova nei? Saka nhengo ikunzi yakakwana ndei? Yakakwana pakati pemakomba nemashuta. Nekumashuta. Izvozvizvi mune ruzivo here kuti ari sei? Makambonzwa uyu? Ndichipedzera kunzwa ndakazwa kuti anga ndaita, asi mai vacho ndo vagorara nepfungwa. Mai vacho vanga varwara nepfungwa. Saka izvi zvinokuita kuti mufile sei muchinzwa izvi? Semunhu wamaifambidzana naye, handipaitomboye nerudo. Muchinzwa kuti munhu wamaifambidzana naye akurwara nepfungwa, munonzwa sei? Zvinhu zvokuti ndinotoona kuti ndini ndakakanganisa zvikuru. Nokuti pamwe dai ndisina kumurowa, kudai pamwe asina kukanganisika pfungwa. Saka ndotoona kuti kupera kwandakaita mhosva ndozvinhu zvakakonzeresa kuti munhu anga achirasika njere. Zvinhu zvondibaya zvokuti ndongonamatwa nezvozviri kuti handai Mwari zvichibvira vakwanisa kundiregererawo nekupinda mukati memwoyo yake kuti dai vandiregererawo ivo ndakatadzira. Alright. Saka makatongwa makore mangani? Ndakatongwa 18 years ndakusigwa 3 kuti ndadzika ne15. Saka izvizvi ndinobika 10 ndarova 5 years 5. Saka masarwa ne4. Masarwa ne4.7. Alright. Mati makamurova
nenyaya yekuti mama akadhakwa. Kwete kudhakwa ndichani, ndakamwewa nezvinodhakwa. Saka imimi mukugara kwenyu muri munhu wekuti here akadhakwa munoita violence kana kuti zvakatongotangira ipapo? In fact kumashure violence tainge takaiadopta mukutendera kwataimbotawo muchikorokozo. Alright. Saka muchikorokozo munoziva kunana shurugwu gweru kunotonzi kuti utoita mbiri unga watoita zveviolence kuti uwane mari yechikorokozo inonga ichitoda kafosi. Saka nekahabhiti kaike kuti kuzoita zvinhu zveviolence uri sober nechenozviramba inonyanoda kuti tiite violence takadhaka. Saka mukutora zvinodhaka zviya zvemanje zvasingachanyanyodhaka pa. Saka tada kungoti chero changonzi chinodhaka tofa kuti titochishandisa kuti tiende pamaexcess ekuti tizoita zvisingadiwi. Alright, manje mataura kuti maita zvekudhaka. Manje muri munomu, how are you managing to be sober? Semunhu akazvarwa asina kudhaka unotosvika pakutojaira. Mazuva ekutanga unongotanga uchiita craving, uchingodi uchingofunga upanzi wese wabva kungotongwa unonga uchitoti hei dai zvinodhaka zvangowanikwa ndangodhakwa hangu izvi zvapera, kana kuti dai izvi zvangowanikwa chiro zvokuti ndingofa hangu ndangofa, because uchitarisa nzira yacho unonga uchiona kuti yatoguma. Saka patiri kutaura kuti maane 5 years muri sober. 5 years 7 months tichararama upenyu hwesober sense. Saka hakuna munhu anoti handikwanise kusiya doro. Inhema dziyadziya. Inhema nditi vanonga vachinyepera. Zvimwe zvacho ndezvekuti madhimoni aya anonga achitipembedza. Saka tikamapembedzawo madhimoni aya anoitawo mukana nekutoita zvaanoda matiri. Alright, life yemunomu iri sei? Mukudzidzei chinja mukuti ndadzidza chakati 5 years makore akawanda. Inini kuri kusaidi kwangu life yemujeri zvandakaiona zvainoita inoenderana nezvaunoda iwewe. Ukada kuadopta jeri kurisa mauri rinovhara kutomenda, because mujeri tosangana marudzi akasiyana siyana. Kune vamwe vakapindirawo mistake, kune vamwe vakatopindira kuti vanotoda kuti vagare mukati, kune vamwe vakapindirawo zvekuti zvavakaita vachadi kuti vange vachizviita zvakare vakafanawo neni. Saka nemaprograms anouya mumajeri akawandisa maprograms anouya, kune mastakeholders anouya, vamwe vachida kutidzidzisawo carpentry, vamwe vachida kutidzidzisa kutoenda kuchikoro chaiko kutozi pane mari idzi varikuda kunyora O level, varikuda kunyora ma A level, varikuita makosi, itai makosi amunoita muri mudzidzi. Saka iwawo ndo mamwe makosi atinova tichiita zvokuti imomo ndakaita makosi angu 3 eBible, etheology. Saka zvinhu zvekutondimisa kuenda mberi nyaya yechitubu, zvekudai ndakakwanisa kuwanirwawo chitubu very fast, ndaifunga kuti ndaigona kutobuda ndatoita auto electronics dzandikuita ndisingaverengi mamwe maproject atakadzidziswa na-fish farming, poetry, upigari. Wakazoti kubika sipo, dishwash, tinobika dishwash, tinobika toilet dip, wana foam bath tinobika, wana car cleaner, wana toilet cleaner. Zvinhu zvatakadzidza ndiri mukati memujeri. Alright. Pane anomboya here kuzokuonai? Mataura kuti mukadzi wanga iri small house yenyu, zvichireva kuti mune imwe mhuri. Mukadzi wenyu wekutanga anombouya here kuzokuonai nevana? Mukadzi anombouya. Mune vana vangani? Ndatine vana vairi, asi mumwe chete akashayika, akaita accident ibhazi South Africa. Akaita accident muri mukati muno? Makazvitambira sei kuti hamuko kune dambudziko rakadai apa muri mukati? Inini zvekunzi ndinganyepa, zvekunzi zvese zvekunzi ndakangozvipira kuna Mwari kuti zvese zvichaitika kunzi zvinotoitika nenyaya yekuti Mwari ndo ari kutoda kuti zviitike sei. Alright. Koma maprojects amunoda kuzoita munoda? Maprojects andine shungu yekuzoita ndabuda, pari kuti yekutanga ndeye maarts. Project yandiri kuchemera kuti dai vane nyasha vakwanisa kundiwanirawo mabooks ekuti ndivandudze muart industry, ndiri munhu wemapoems. Saka ndandine shungu yekuti ndaifanira kuzoitawo mapoem angu ndichitendererawo nenyika yese, zvichiitawo mamwe masilebhu, tichingokopawo zvinoitowanawo Betinyati, zvinoitawo vangu, tichiita mapoem ekukurudzirawo nyika yedu, tichiadvocata nedrug and substance abuse, tichiadvocata negender based violence,
physical abuse ari kuwanda munyika umu. Alright. Mataura kuti mwana wenyu akashaika anga akura sei? Ngaine 7 years. 7 years. Vaibva kusauti namai vacho? Ndine urombo. Ndine urombo. But pamakanzwa masoko aya makanzwa sei? Zvinhu zvacho nemuti zvokuti chero ukada kuti kusazvigamuchira unozongodzimba vatoona kuti zvinhu zvatoitika. Alright. Sisi mataura kuti muri munhu wemapoem. Mungaitawo poem here? Makamunyorerawo poem here kana kuti? Mwana ndiri kunyorera riri bhuku. Alright. Ameno munokwanisa kungotiitirawo here kadimbu kapoem or something? Maybe to the victim wamakakwadza kana kuti kumwana ameno anyone ka short poem kana munhu apoem. Apo kapoem kandingangokwanisa kutaura ndongoisitawo 2 lines. Ndiripo pachitsuwa ndainzwa yarizwa mere yakwetsuwa ruzha rwatinzwa rakabikwa rinakadya rakafurwa kuna kuedza ndaringenzera wanikwe chiedza endibva yadudza ndiripo pachitsuwa nyenyedzi vhenekera kure kwabviwa tsapfu dzakwatika utonga watsvuka chando chaturuka mwedzi yatekaira mwaka yatekedeka wanikwe hope ndapedzwa zvitema ndagezwa utera waeredzwa ndiripo pachitsuwa ndadana nyenyedzi vhenekera. Wow, that's powerful. Mutori nyanduri chaiyi. Saka ndozva munososwera muchinyora, mune muchinyora muchipractice. Tinonga tichinyora tichipractice. Mune chipo. Mune chipo titend. Kuda video iri richasvika kumwana wamutaura kuti wamakaita assault wacho. Kuruza achinzwa masoko api ekuti pamwe hamuzogona kumuona face to face kana chii. Masoko apa muda kutaura paari? Kune mumangaro ndakaparirawo mhosva ine victim ndowatafadzwa ndoziva kuti uchasvika munzeve dzako asi ndongokumbirawo kuti dai Mwari vatendera vaonawo zvinhu mukati memwoyo wako zvichibva nekukanganisira wandakaita mai vako zvichibva nekukanganisira wandakaita iweyo dai wakwanisa kundiregererawo paunozosangana neni usandifungirawo zvakaipa ukwanise kunzwisawo ugamuchirawo ruregerero ndiri kukumbira munguva dzino. Tinotenda. I hope paanonzwawo mwoyo make achinzwawo kusununguka kuti anokuregerera. But sei zvamungodzidziswa munoziva kuti ruregerero dzimwe nguva runotora nguva yakareba pamwe runotora nguva pfupi. Regai tingotenda kuti pamwe paanoona mwoyo wake unenge wachase wasunungukawo. Ndikumbirawo kubvunza, ndanzwa muchitaura nyaya dzaendby. Mune ukamana here mupoem? Asi munongomunzwa, munomufarira? Pana endby ndiyo kwarari. Ndamunzwa mupoem. Madzibaba endby ava pane pavakauya paHarare Central vaina PR chief spokesperson Meya Kanyezi. Vakauya vakatinamatira munamato wandisati ndakamboona mumajeri wakanamatwa nemasuwe saka wakangondibata munamato iwowo chibva ndaisawo madzibaba endby panetemu yavo. Alright, tinotenda. I hope madzibaba endby vachanzwawo vacharamba vachikunamatirai vachikumbira kuna Gabriel kuti akubatsirei. Mataura nyaya yesubstance abuse muchiti dzimwe nguva munhu akadhakwa violence inogona kuwanda. Variko vanhu vari kuita zvinodhaka, vakadzi, varume. Ndeipi advice yambiro yamuda kuvapawo kunze nenyaya dzinodhaka vari kubata zvinodhaka? Kwamuri hama dzinodiwa vari kunze kunyanyanya amatuki ndiri kukuyambirai kuti please dai tawana simba tabreaka this cycle because this is a diabolic cycle which is tormenting our generation. Saka isu tikatadza kuzviongorora izvozvo tinogona kutozongoyeuka nyika isina vanhu zvichibudikidza nyaya yemadrugs. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiri kuti drugs are scientifically modified substances that when taken into our bodies they automatically change our state of being to abnormal. Their laboratory names are cannabis, deliriums, depressants, hallucinogens, stimulants and narcotics. These drugs should be taken as prescribed by a medical practitioner to avoid abuse and addiction. Kristo menzi ndareva mutoriro coffee syrup,
cocaine, hashish, nyawope, marijuana, methamphetamine, musombodia, newe katumbwa are some of the drugs and substances that have robbed and terrorized our cities in a massive impact of destruction. Please, Ama2K, that is say no to drugs and substance abuse. It's not too late and it's never too late. Let's wake up together, let's get up together and launch awareness campaigns with the help from the governments, stakeholders, well-wishers and the parasocials as a whole to fight tirelessly against this diabolic diablos and river Satan wenema iyi zvinodhaka. Ngatishandei wechidiki, ngatishandei zvishua, tichitedzera vatungamiriri vedu venyika, tichitedzera vatungamiriri vedu vemutemo, tichitedzera vose vangakwanisa kutibatsira. Dai taenderera kumberi tarwisa chipuka ichi chirombo chatiparadza chezvinodhaka. Ndatenda. That was powerful. Anenzeve anzwa mataura matsura. Tinotenda. Thank you so much. Mukupeta and maybe munoakumbira ruregerero kune hama dzemukadzi nemwana. Apa mambotaura natafadzwa handiti mambotaura nemwana. Nawo mafanira kutaura kune hama dzacho. Because pakamwe munhu anogona kuregera semukadzi since maimbofambidzana but hama dzacho dzinogona kuramba dzakaita dzakabata. Saka pamwe wachaonawo idhomu dzokumbira mungotaura muchidimbu muchingokumbira uregerero. Weduye kune hama dzose dzevamangwana vakaparira mhosva zvikuru sei vari pedyo nevacho vakazvidzwa vakabatikana kusvikira kune hama dzangu dzacho dzandakanyadzisa nekuparira mhosva dzinosvoresa zvakadaro ekumbira kudai makwanisa kuwanawo nguva yekundiregerero ndavachisika chitsva shuwa mundigamuchiro pandinouya kunze mundiwanirewo mabasa mundiwanirewo kana zvamunomandiunganidzira izvozvo ndinovimbisa kuti ndichava munhu akanaka chero zvinodhaka ndakachera kakomba ndofunga imba dzakatononga handichaiti zvinodhaka ndava mumwana mutsva ava kutya Mwari.